Isusu pane munhu here akabva kuZimbabwe akauya kune imwe nyika akanosvika akaita purezidendi akasvika akaita vanhu vemunhapwa hwakadaro. Handambozvinzwa isu, hatambonzwa munhu akadaro. Kuda tingadei takatizirako takaendawo ikoko amene. Hamusi kuona kuti vanhu chinhu chinonzi zano chamuri kudai kuti mimoga kuda vanhu tikorufi chete vanoda zano chete. Hakuna vanhu vachada zano. Chero chidhanana kana kiti chaiyo kana nhunzi chaiyo haichadi chinhu chonzi zano. Asi imi munoramba muchingoda kuda kuita sokuti vanhu havafungi kana kuti havaoni. Kuli NTV atibatike zvechopu chopu. Makadi. Hai ndinonzi dutu rehuku. Ndozita rangu iro ronzi dutu rehuku. Mungodawo zvangu kudavira panyaya yavamutsvangwa. Vamutsvangwa munongoda kushamisira henyu asi munongoonekwa kuti sechikorobho sokuona kwandoita. Chikorobho chongoshandisiwa pamakamira chaimahope mapinzwa apa mabuditswa madzingwa madzoswa madini. Apa muri kukambena kuti mugonzi muri munhu. Hamusi kuona kuti hamuna kana nechimiro chekete. Hamutomborina kana nechimiro. Hamuna chimiro imi. Munotitukira hedu munotukira zvakakuomerai baba imi. Ko kudzidza kwamakaita makadzidza chii choshamisira kudzidza kuuraya vanhu. Vachivenga munoti havana kudzidza vakatodzidza because havana munhu wavauraya. Vatonzwira vanhu tsitsi. Imi muri kutoda kuti vanhu vafe nenzara. Ndozvamakadzidza izvozvo. Kudzidza chii ikoko. Zvamunotonyadzisa. Ndara mukuru munoda kungokambena kuita sokunge muri mwana mudiki moramba mangobatira nechinhu chinonzi zano. Mwana wenyu wamakanga anga ari mujeri makubvunda apa. Mambotandanisiwa muchiita sokunge kuti mamunyine imwe nyika yenyu. Vanhu vari kutambura imi baba imi. Hamuna kuona mapurisa zvakaita muchimba kunenge kuri kuzaka huko. Mavaona mapurisa achienda kunoviga mabiya awo. Ihurumende iyoyo. Manesi ari kushayiwa mvura muzvipatara. Vamwe vachisungwa namakadhibhokisi. Imi muchishamisira kuda kuti vanzi vachivenga vatocheuka nyange dei vakakanganisa nezvamunhu wese unongokanganisa. Asi at least vaziva kuti vanhu vanoda kurarama munyika. Ko imi muri chii? Munozviona sani pamuri ipapo? Ndotokunyarirai. Murambe makadero zvisatombopere. Zvirambe zvakadaro zvisatombopere zvirambe zvakangokunakira nyika yese imbe yakunakira. Zvisatombochinje. Zvikachinja muchafurira mudenga seshiri. Munotuka munhu akazvinyarara hake makambonzawo kana voice yavo vachivenga ivo. Makambonzawo voice yavo vachitaura. Hamunyari. Apa muri munhu mukuru. Zvechikoro zvapinda papi? Pakutungamirira vanhu. Pakunzwira vanhu tsitsi. Pakuona hapo chete kuti nyika yakamira sei. Makaona matorista akagara murodhi pamapoto. Achanzi mapoto makomba ari murodhi. Achatonzi mapoto. Mapoto kapoto kakomba kakafanana nepoto. Zvino hachasiri mapoto kamapoto. Ave mazikomba magawa kutoti mvura ikawandisa vanhu vanotoredzawo vemurodhi. Kana yeSmith makambona achiita zvinhu zvakadaro. Makambona rodhi dzakadaro chero gore raSmith. Tinorwadziwa mudikani. Musati vanhu zvavari kutaura vanopenga. Tiri kutambura vanhu vari kutambura mumatondo mavari kugara. Hakusura kuti kuda asi kutya kugara munyika yenyu yamunoti nyika yenyu iyoyo. Imboregai munhu ambotonga muone kuti vanhu vanodzoka munyika sei. Hamusi kuona kuti vanhu chinhu chinonzi zano chamuri kudai kuti mimoga kuda vanhu tikorufi chete vanoda zano chete. Hakuna vanhu vachada zano. Chero chidhanana kana kiti chaiyo kana nhunzi chaiyo haichadi chinhu chonzi zano. Asi imi munoramba muchingoda kuda kuita sokuti vanhu havafungi kana kuti havaoni. Makandigwadza baba semudzimu usingapinduriki. Chokwadi. Zvinhu zvokunzi mukunzi munhu ka
hakuzi kureva kuti uchigona kutungamira chete. Vari mberi ikoko vanoudziwawo kana vachikoniwa, vanoudziwawo kuti aiwa apa makoniwa apa. Makazvikoshesa kudarika vana Chings Chingaira akafa kunge fanika mufudzi wemombe. Chings Chingaira makanomuputsira nemba yake chaiyo, munhu akagwa hondo saizvo zviya. Saka vamunoremekedza ndevakadini? Ndevakadini vamunoremekedza? Munoremekedza motora vanhu vanoimba makuinoisa muHeroes yeka vana Chings Chingaira vachinovigwa kumaruzevha. Munoti vanhu vaone. Takadzigwa hondo idzi, musaite zvokutamba imi baba imi. Takadzigwa hondo, musafungidzira kuti kubata futi ndokugwa chete. Kubikira ikokuya nokubhombiwa kwataitiwa ikokuya vanhu tiri pamabhesi ikokuya achibikira makomuredzi, kugwa hondo ikoko. Asi munokoshesa vakabata zvo, mukapera mose vakabata futi nyika haichatovi napurezidendi. Hakuchisina kana purezidendi, nokuti vanofanira kutonga vanhu vakagwa hondo chete. Kuzvo zvamagove machembere, zvamachembera mose mapera kupera kuti pe munotonga muri mumakuva. Zvakaoma. Takazvara vedu kuma1980 zvinova kuma45 years hatombozivi payslip, akutochembera nevana vake vongoderowo vachidaro saizvozvo. What is that? Nyika yedu yachinyadziso, yachisekeso. Apa ndiyo nyika yakapfuma kudarika dzimwe nyika dzizhinji dzomuAfrica, asi chatove chiseko nyika yedu iyoyi. Dei muchiona zvinoitwa hama dzenyu dzimwe dziri mudondo dzinogara mamunoti madiaspora. Hapana diaspora yakadaro. Vana vamwe vachipfa vachipfekedzwa mataya vasina kana mhosva, vasina vana Elvis vaya akapfekedzwa kungotorwa mumba kuti watinyima mari kuenda kunopfekedzwa tai kutopiswa munhu kutofa. Izvo vana vake vakafa vachitambura, vakasara vachitambura namai vavo. Asi imimi muri kuita mari yokuwadzira kuita rupasa, vana vachitambura, mwana vachitambura kudaro saizvozvo. Chicho chiyamburisa chinovigwa panzvimbo noseka namusi rugare. Munonyadzisa vanhu vari muZimbabwe. Munonyadzisa kutaura chokwadi. Manyadzisa pasi rese. Dei mainyara ndokunzwirai tsitsi, nokuti panoti kunyara chaiko kana kuti wedhi rokuti kunyara chairo. Zvenyu zvana elo nana ara zvamuri kutaura zvitori nani pane zvamuri kuita imi. Manyadzisa. But hatimbozvioni zvichienda mberi. Mune muchingoitwa chimombe, enda chimombe dzoka, mumboitwa chikorobho, mombokorobheswa morashiwa panze, modzoka mokorobheswa, muchingonyengerera kuita semunhu asingafungi. Muchiyemwa nomunhu wamunezera naye kana ine ari hondo yamakarwa makarwa mese. Asi uchiitwa zvinhu zvakadaro murume mukuru, uchiita dzvene rokuda kuti ini ndinotumbura. Unotumbura chii? Mai muchapandukirana mega ikoko. Ndinotokunyarirai. Makandirwadza baba imi, maifanira kutaura. Vachivengu havana zvavakambotaura, makangovatangawo vakazvinyararira kuti imi ndimi munoziva stereki. Zuro ndizuro makambodzinganiswa mukakomaniswa apo. Tichazviona kwazvinoperera. Tichazvinzwa zvedu, tichazvinzwa. Murambe makadaro, mugere makagarika saizvozvo nepurazi ravamunangagwa iroro rinonzi Zimbabwe. Ochanzi nyika here yavanhu iyoyi kana makaitarisa ipurazi ravamunangagwa iro. Purazi ravo ravanoita zvavanoda naro. Nokuti tikati nyika, hatina nyika isu, nyika ndeyavamunangagwa. Chinongorwadza chacho ndichocho kuti ini ndinongoda shoko, dei ndikaona munhu wani anongondidaira kuti isusu pane munhu here akabva kuZimbabwe akauya kune imwe nyika akanosvika akaita purezidendi, akasvika akaita vanhu vemunhapwa hwakadaro. Handakumbozvinzwa isu, hatambonzwa munhu akadero. Kuda tingadei takatizirako takaendawo ikoko amene. Kuti munhu anobva kunyika kwake agoya kuita purezidendi hwacho hwefeki hunge sabhuku chaivo vakatogona kutungamirira vanhu pane zvinonzi kwai purezidendi. Handambonzwa paakapa spichi yake ine musoro ine. Handombotauri kana nezita rake because zvinotondisvota.
Handitombotauri kana zita rake chairo chairo ndoridii, ndotohwa richirira munzeve dzangu, nyangadza. Kati kuenda ndaita purezidendi hauna munhu akuvhotera, wakaita zvokubvuta, wabva mukubvuta imomo, wauya wabira malections, wadini wati ndiri mutungamiri wesadeki. Ai baba ini, ameno zvenyumbochinja social media yacho zvamunoda kuichinja, zvamunoti kwai muchaichinja, chamunofira chii? Muri bhizi kusunga vanhu apa, muri bhizi kudzingwa apa, muri bhizi kusunga vanhu apa, muri bhizi kudzinga vanhu murodhi vari kuzvibatsira kuti vadye apa, muri bhizi imi kudzingwa. Munongofunga zvokungogwadzisa vanhu chete kana makavata mumba menyu, muri baba rudzingwa imi. Seka namusi rugare, hapana zvimwe zvinonzi kutonga nyika kwai kutonga kugwadzisa vanhu. Ndiani akakuudzai zvinhu zvakadaro izvozvo? Ndiani akakuudzai kuti kutonga nyika ndokutonga kugwadzisa vanhu, vanhu vachitambura pamusoro pokutambura kuti vanhu vararame, vanhu havashandi, vanhu havadini. Pamwe vana izvino vakutoita mastriti kids. Mastriti kids, vanhu vari kubetsera vanhu vanenge vari kumadhayasipora vachitumira ukaona munhu aita dambudziko vachidero, hamuna kana basa nazvo, hazvimbokunyadzisi izvozvo kuti nyika iri kuita vanhu vakadaro saizvozvo. Garai henyu munyika macho vasikana. Garai mugare kana idzo mari dzacho ndoshaya kuti dai kwainzi munhu akanzi ane mari akafa kana kuti haafi achagara nekusingaperi, haiwa taiti kuda. Nochamusingazivi ndechekuti une mari neusina mari 6 feet down. Nyange dei ukaenda mungofini negirazi asi waenda chete. Ndozvamunosingafa, ndozvamunopusa ipapo. Mangwana masumuka maenda kumapostori, mangwana masumuka maenda pano, mangwana kwese nyange mondisvota vamunangagwa gore riya ramadzokai mazoita purezidendi, mukanobudisa baba vakabata mwana repo 12 years mujere. Vaya baba vaya vokuti hanzi kwanzi vamunangagwa uchi, kungotaura izvozvo chete munhu otopiwa mota, atopiwa nemari. Ndochati mari yenyu inobva mumaoko menyu haidi kubatsira nyika, inoda kungosvota kupa vanhu vachitambisa mari, asi kubatsira nyika hapana. Baba hwenyu handihunzwisisi, handimbobunzwisisi. Ndotosvora chero nevana vamakazvara, hapana kana mwana ari intelligent zvokuti dei pane hwane wacho aigona kutaura baba kuti baba zvinhu zvamakuita izvi dei madai ndozvinoita vana nana baba vavo. Ndoshava nyaya dzenyu dzechingwe dzongonobira vanhu mari chete mukati memhuri yenyu, hapana dzimwe nyaya.